tokuchikanzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor pachirongwa chatiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inogona kupinduka neumbohru mukati mebhaibheri. Saka musazeza kutumira mibvunzo yenyu, rambai muchitumira panhamba idzo dziri kubuda pazasi apa idzi. Tinozama kuti tibatsirane, Mwari achitibatsira. Tinoramba tichikurudzira vari kutumira, rambai muchitumira. Vatanga kutibata nhasi, Mwari akuitirei zvakanaka. Information yamuri kuwana panapa, share it, spread it. Vari kuiona kuma WhatsApp groups, send to many other groups. I see information is protected in any copyright law. We actually wish that as many people, if not all the people of the world, would be reached out to ne information iyoyi. Saka sunungukaiwo zvakare kuitumira via any other platform yamunogona kutumira nayo. Mubvunzo watira kupindura nhasi uri kuti yo, konai pastor, from the beginning Mwari aiva nechechi here? Kubva pakutanga Mwari aiva here nechechi kana kuti zvinhu zvatakazongotangawo isusu hedu mazuva ano taane dzimwe mission dzatira kuedza kuita. Genesis chapter 3 verse 8. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. Musi watadza Adam naEve ndo musi wavakatanga kutiza kubva pamberi paMwari. But zviri kuratidza kuti yaiva tsika yaMwari kuti he would come down and be with Adam and Eve. Now, munhu akasikwa naturally aine chidokwa chekunamata. Kwete kunamata Mwari chete, but anything else. And Adam and Eve, I want to believe before sin, they were intrinsically motivated to worship their creator God. Ndokusaka Mwari aitoburuka over navo. And that alone, we can refer to it as a worship experience. Can you imagine God coming down to dwell with you, to sit down with you, to talk with you? That was awesome. That can be viewed or perceived as a worship experience. The creatures with their creator. So inini mukandibvunza, I would say probably this was the very first church whereby men would come in the presence of God. But pavakatadza vanga vakutiza, vanga vasisakwanisi kuti vange vari in the presence of God, or vasisakwanisi kuti Mwari ange ari pakati pavo. Not only that, if you go to Genesis chapter 4 verse 3 and 4, inoti iyo, and in the process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground as an offering unto the Lord, and Abel he also brought of the firstlings of his flock and the fat thereof, and the Lord had respect unto Abel and to his offering. Vakomana ava zvinonzi nguva yakatoti yafamba vakaunza zvavaiva nazvo as offerings, and hakuna panoitwa offering pasina worship. Offering and worshiping are like synonyms. Chinhu chimwe chete, hand in glove, haugoni kuzvipatsanura. Saka zviri pachena kuti vakomana ava vachitokura vaitodzidziswa nevabereki vavo kuti kunonamatwa Mwari. And hence even nevabereki vavo, they formed the very early or first congregation or the first church of God. They formed the first church of God. They will come and present their offerings before God. They will come and worship before God, because offering kupachipiriso, kupachipo kuna Mwari ndo inonzi worship. Worship is not about listening to music. Worship is not about listening to a sermon. Worship is about listening to God talking to you and you responding by giving an offering to him. Ndo inonzi worship. Saka zvaitovapo tine evidence kuti vaitozviita vakomana ava vadzidziswa nevabereki vavo definitely. So that's why mukazosvika paverse 26 ya chapter 4 iyoyo inobva yati, and to Seth, to him also there was born a son, and he called his name Enosh. Then men began to call upon the name of the Lord. They began to call upon the name of the Lord. Vawanda manje, this is now congregational worship. So zviri pachena kuti vanhu vainamata Mwari. Nyangwa vanga vachiri vashomana nezvekuti Adam and Eve pekutanga vangori vaviri, Mwari ari wechitatu. Vachizoya Cain naAbel vachiunza zvipiriso zvavo pamberi paMwari vachinamata Mwari. Vachizowanda kusvika kunana Enosh kwese uko, zvanzi they then would gather and call upon the name of the Lord. Saka church is not a modern phenomena. It's not a modern thing. It's as old as time itself in regards to time on this planet Earth. Right from the onset, Mwari akanga atotendera kuti Adam naEve vawane nguva naye, vachigara naye, vachiteerera Mwari, vachinzwa Mwari achitaura, ivo vachirumbidzwawo zvakare Mwari kuburikidza nezvipo. So yes, God had a church right from the beginning. Todaira zvajeka, Mwari akaramba achitibatsira kuti zvinzwisisike. Amen.